chabhondoka muZimbabwe hazvipere mushe panguva ine kuri kuonekwa kunzi CAB3 ingangopasiwa aiwa today pachionekwa kunzi vakomana vari mubishi vari kumanya-manya zvinoonekwa kunzi yesterday vana ziyambi they've suspended the question and answer ndobva wasuspenda mamwe maproceedings obva kuti aiwa ngatimbofokasai nenhau yeCAB3 zvaita kuti malegislators vakwanise kuuya panguva ino vachifambisa nhau motion yeCAB3 overnight. Nzarapinda mashoko budanyurwa panguva ine ndobva subscribe or like on the bell icon. BBC nobudanyura GT. Just in. CAB3 debate is likely going to happen at midnight tonight. Justice Wenita Ziyambi has moved a motion to suspend parliamentary business to prioritize CAB3. Ziyambi wants the parliament to fast track and debate CAB3 this evening, meaning last night. But CCC MP Mbushuriwa Edwin has rejected Ziyambi's motion. Though mamiriro zvakaita muZimbabwe paronyatsoonekwa kunzi ZANU-PF is facing, let me say zvigananda, they are facing pressure from the internal and also from external. Internally, there are some legislators vari kuonekwa kunzi vari kuratidza kuti havasi kusununguka, havasi kufara these constitutional amendments, and also externally outside, generals, civil servants, citizens of Zimbabwe, they are totally against this bill. Ameno kuti zvinopera moshe here muZimbabwe, kuti kwatiri kuenda kune mwenje here, kwatiri kuenda kuri safe here. Takaona kuti even the ZVAITWA yakaiswa a statement kune vese vanoda kuprotesta nekuda kukonzeresa chaos. They were given warnings zvikanzi chenjerai vakomana, regerai zvamunoda kuita izvi, noda kuti munokuwara. Imbotudzai mafunguro enyu mbotikudii pamusoro pechiriko ichi. Pinda kusection yedu dzafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.